Kune mwana wakanengo anorapa zvine umari Kanengo uyo rapa vana Kanengo arapa vana Kanengo. Chadiko mwana wechiruzhanji. Chadini? Shuwa. Chokwadi. Imwe. Imimi wazukuru vangu. Muri fiti mizhi mizhi. Muri varoyi chaivo chaivo. Misheka ari kuponi. Misheka ari kupi. Iyo ridaniwe. Iyo raniwe. Imwe muchida baruya. Mukuita noise. Misheko uri ndani? Misheko wakadii? Ndiripo makadiwa. Chadidi. Sure. Iwewe. Iwewe muzukuru wangu. Iwewe weka ngani yako weka. Ndandisuda kutaura zvakawanda ndati utaure wega nhau yako. Chadidi. Chokwadi chokwadi. Ureve. Utaure zvinhu zvaunazvo. Zvinhu zvaunazvo pamuipa. Zvinhu zvaunazvo. Zvaunoona namaso ako. Zvaunoona nemaziso ako iwewe. Zvaunopasa chikafu chakudya. Zvaunopa chikafu zvichiuraya vanhu. Ndazvitenga kuponi zvinhu. Wazvitora kupi zvinhu izvi? Inini ndaka ndakanga ndashupika basa. Iwe nyamarewe. Hey! Utabaruja. Wazvitenga kuponi misheki. Wakazvitora kupi misheki? Kumarondera. Mbana ndakupasa. Ndiani akakupa? Vamwe mai vechiMalawi. Vochita nacho. Wabva waita sei nazvo? Ndobva ndapuwa kudaro ndakanotsvaka basa ndichibva ndariwana. Zvadidi? Sure. Chokwadi. Iwe, chindiuzambo munthu waudauraya mai manje kumenywa na nkhuni. Ndoda kuti undiudze munhu haya izvozvo. Wakauraya iwewe. Wakauraya kana akarumwa nenyoka kana akauraya akafa nehuni. Nduzi. Ndudzi. Mbani dzina rachi. Ndiani? Vazukuru vangu vairi weNyasha naKuda. Wakamuchita tani? Wakavaita sei? Ah, Kuda anonzi akarumwa nenyoka. Nyoka chinja vani? Nyoka ndiani? Nyoka mushonga wakapanduka kuita nyoka ndo yakamuruma. Nyoka chinja vani? Ndiani nyoka yacho? Yainzi ndiyangu. Navana. Ndiyangu inini nekuti ndini ndakabata mushonga wacho. Iwe Chinhu chaunoona chipamwe pako ichi. ko ichi chinhu chinenge munhu chaunoona pamba pako ichi Nchavani? ndechani? Ndichangu. Kompurwa. Kompurwa. Wangu. Iwe, iwe umpenga one. Iwe unopenga here kana dai iwewe? Mishonga yepanduka. Umpenga one. Uri kutaura kuti pfungwa dziri dziri right right here kana dai? Ya dziri right. Imwe, ampenga. Anopenga here baba? Munzviziva chadi ndozvinhu zvacho. Zvandikutaura izvi munonyatsozviziva here zvinhu izvi? Apa akuda kuti tani? Apa ari kuti udii? Ndamupatira ndodo one. Hanzi ndabatira shamu here kuti adai? Ndotawira. Kuti iwe daira. Ndapasiwa dzina uchito makatanuro wabva. Ndakapiwa zita rakunzi makatanuro. Ndibakata chandidi. Ndinobata chokwadi handitenderere. Kwete zvakuna membana semprofita mbo. Ini handisi muprofita. Muprofita ndamba kunyarira. Profita ndiye anotendera panyaya. Iwewe ndakukata ndokudzoka vantu vense. Iwewe ndakubata ndo muroyi wevanhu vese avo musha mako. Wamvesesa? Wamvesesa. Bana adzukuru ano asina kana milandu. Kuuraya nevazukuru vasina kana mhosva. Hayi chokwadi ichi. Ndikunama. Ndikunyepe. Iwe umbembera. Unonamata here muzukuru? Ndakanamata manje manje. Mugresha. Kuchechi? Eh. Chechi yapo? Ichechi rudzi. Joani Masowe chishanu mimi. Kwakutadza kukupasa kukutengera zvinhu. Kutaurira here nhau dzakutaura nasekuru isu? Vanotaura but havana kutanga vachindidudzira pachena. Vaida kuti nditange ndapinda chechi. Ndaita ndanyatsogara chaizvo muchechi imomo. Uchipemberera chinhu choipa manje. Wozotanga kunditaura. Mukadzi wako ari kuponi. Madzimai enyu ari kupi? Ari baro. Tani kunyara tikuramba muno. Mukunyara here nezvekutaura murume wenyu? Tani mutino zvekuchita. Moyo wenyu uri kuita sei? Ukufara. Chadidi. Asi wazviziva kuti ana zvinhu zvacho. Maizviziva here kuti ndozvine murume wenyu? Saka iwe wanda kufiriseri uramba udanyamara ta. Saka iwe vanhu vanopera kufa iwe uchiramba wakanyarara sei? Wadi kuti wauza kuti imwe zvinhu zvangu izvi. Kuti zvinhu zvangu zvingatiite plan zvipi? Ini patakatama pandakanga ndichigara takangofunga kuti zvandisazvishandisi zvakapera. Apa kukhala kuponi? Apa uri kugara kupi muzukuru? Kumarondera. Marondera kwaponi? Marondera papi? KuBernard Museki. Uda tiendere kachosa lindi. Uda tiendere lindi tinobvisa zvinhu izvi. Hache. Kana nhasi chaizvo. Watidaniwe. Nhasi. Ko vamwe avese. Ko vamwe anokutandisiwa. Iwe muna bashibwera we. Unipasa ndabwera nacho. Bwera nacho. Babadzo, yamundipa zvinhu zvamauya nazvo. Ndichozoona zvinochita nzako. Uone zvinoita vamwe wako. Iwe. Iwewe Wafikira leo. pano pawasvika panapa unokatanurwa. Iwe nyamara iwe. Ndinozvitenda nekuti handichatozvidawo futi. Bwino. Nyamara apa iwewe Apa iwewe muzukuru wangu. ndatiudza anzako Ndoda kuti utaurira vamwe vako ava. nevana vang'ono Nevana vadiki varimo muno. vang'ono vang'ono Vadiki vadiki. mafara Mazwi amunofanira kuwataurira pankhani ya ufiti panhau yehuroyi. unoudza kuti tani Unoudza kuti zvakanaka zvakanakerei zvakashatirei. reva tibve ufiti we Taura chinzo muzukuru wangu. reva kuti pamusoro bwino bwino bwerapo Pamusoro iyi bwino Vanoparidza ndini ndini musheki bwino Chizhande. bwino Inini ndakabata mishonga yekuti ndiwane basa, asi mishonga iyi yakapanduka nobva ndaita muroyi. Saka inini ndiri kuuraya vazukuru vangu, vana vevana vangu. Saka inini handisi kufara nazvo, ndinozongoona pane nhamu. Saka inini iye zvino zvakutondirwadzawo, neni wacho handichazvida. Iwewe kumanikiziwambo one. Hanzi sekuru ari kukumanikidza here kana Aiwa. Chawira zvandikufuna. Kuti dairai zvandiri kuda ini. Ndiri kutaura ndega nemwoyo wangu wese. Chadidi. Sure. Chokwadi. Pawabwera pane pakubatira muchamu. Pawauya apa hapana ambokuchichidzira here wewe kwakwe pa? Ah, hapana. Chadidi. Sure. Imi famanya dzese muri vemuchichidzirambo. Imi hamuna kuya muchichichidzira baba. Towirirana. Mukuwirana bwino bwino. Kuwirirana zvakanaka. Milton ari kupona. Milton ari kupi? Bwerewe. Uya kuno. Iwe Milton. Iwe Milton. Zvikasi izvi. Zvingani izvi? Zvishanu. Ndikaika izvi. Ndikaisa izvi. Tana zvinomwe. Bwino vari kupona vantu. Vanhu vavo vakaenda kupi? Handisiziwa. Vari kupona. Vadafiriseri. Vanhu ava vakafa. Eh, vakafa. Mbano wako. Ndiani wako? Vana vangu. Chadidi. Uyu mbano wako. Uyu ndiani wako? Munin'ina wangu. Muudze ko waita tani. Muudze kuti waita sei? Waita sei mishe? Ah, inini ndaishandisa mishonga yangu ndo yaizouraya vazukuru vangu. Wasara nangasi. Wasara nevangani? Vatatu. Kumbira regera kuti ndikumbira kuti asarambo ararame manje. Chikumbira regera kuna mishe kuti haa ndokumbira wangu tiri Ndikumbira vatatu vasare vachararama. Ndinozvitenda hangu, vachararama. Mubvunze kuti wasudzura na mutima wako bwino bwino. Hanzi bvunza kuti moyo wenyu manyatsosunungura zvakanaka here? Ani moyo wako wasunungura zvakanaka here? Hai, chokwadi, ndavasunungura. Tsudzura wemusana udachora musana pamwe. Sunungura uyu akatyokawo musana ari pasera. Mbano wako. Ndiani wako? Enda kumashure kwasi. Bwino bwerewe. Ndiye mukuru mumba medu. Muuze ndikumbira kuti unditsudzure musana. Kumbira. Ndikukumbira kuti unditsudzure musana wakandishereketera. Kubva nhasi sekuru achakurapa kusvika musana waita right. Imwe. Ndimimi wazukuru. Ndiri kutaza chandikuchita ichi. Kuudza munhu chandine chitawira. Kuudza munhu chokwadi achidaira nhau yake. Iwe. Iwewo. Uda ndichite tani? Uda kuti ndiite sei? Handoda kutoti mundisunungurewo ishe, mutore zvinhu zvangu ndiinazvo zvese. Chadidi. Ndisare ndisina chandiinacho. Ko kugreshi waipembera wewe? Ko kuchechi wainamata here ukambozvireurura zvinhu izvi? Chokwadi ndaireurura, asi mweya wairamba uchingoti une zvauinazvo. Saka tazouya kuno taona kuti tisiye Apa zvechechi. uyu wamupasa musiva. Uyo wamupa urombo vana vapera kufa. Ndudzembo profit yacho. Ndudzewo une zvinhu zvakawanda sei profit yauinayo. Una chani? Chii chaunacho? Chaunacho wewe. Una karosi ngasi? Une mabhazi mangani? Magonyeti mangasi? Magonyeti mangani? Handina chandina, ndine mombe nhatu chete nengoro imwe chete. Iwe. Iwe. Magonyeti wati magonyeti mangasi? Ane magonyeti mangani? Ingoro imwe chete chete nemombe nhatu. Ngoro ndo gonyeti? Ngoro yemombe. Yakushowa na ng'ombe iye? Kokaro? Komota. Ko vanhu vayabaira chani? Kona efirei. Mishonga wakapanduka saka ini ndaisaziva kuti ndo zvaunozoita. Kongoro paikabheuka chimenya namutanda iwe uchidziva kuti ndiwe mbo? Kongoro iyi paikabheuka apa. Wachidziva zvako? Waizviziva? Ndakanga ndakatotungamirira mombe dzacho nditozoona ngoro Oh, ndiwe waitungamira manje? Ndongoro kumberi. Uchitodziva kuti haa ife mitembo yangu yakwana? Ndinoziva kuti haa nguva dzangu dzakwana manje. Unzviona tani? Unozviona sei? Zvinorwadza. Chadidi? Sure. Uri fit one. Uri muroyi here kana daiyo? Handitori muroyi chaiye. Chadidi? Chokwadi. Nekuti ndikazviramba ivo vanhu vachifa hazvibatsiri saka ndiri muroyi. Uri fit one. Uri muroyi here kana daiyo? Ndiri muroyi. Chadidi? Sure. Chokwadi. Wada kupasa mangwana mbani? Akakupa mushonga ndiani? Vamwe mbuya vechiMalawi. Uda pasi watani? Vakakupa sei? Nduzembo. Ndudzawo. Uya ufuna kuromba ka? Uya uda kuromba ngomana. Ndakaenda ndichiti ndiri kuda mushonga Saka chito ukasaiwana? Saka basa ukazoriwana. Basa ndakariwana ndikasenza 34 years. Ko apa uyu mwanzako wada kupweteka musana? Ko manje mudhara yabhenda musana. Uyu wapweteka musana. Kurwara uyu. Toda kuti ararame. Chadidi? Murape ararame. Ko anzako wakabaira uyu Milton? Wamwa wana Milton. Uchamucherera? Wakaurairwa vana. Ini taisazozivawo kuti ndo mishonga yangu ndoiri kushanda kuhama dzangu saka ndinoda kuti iye ararame. Iye munasikana imwe. Imimi vasikana iyi. Mutichitetani imimi varidza familia muntu. Munati ndiite sei? Nduzeni zvamukufuna barani pafupi. Wewe ukame munhu uyu. Manje munati ndiite sei nasekuru? Watani? Chadidi? Sure. Tinongoda zvinhu zvavo chete. Maimuziva mwe zvanjika? Maimuziva here kuti ndo Zvibata pakuti mwana afa haana kumborwara mazuva mairi muzukuru wavo mangwana acho futi uye Ko mwana wangu muzukuru achari kupona? ukangoro izvi ndobva Muzukuru afira ipapo. pai vachari kupona? Baba wacho vari kupa vana. Ndini mukoma wacho ndiripo. Iwe uri dani kuzviona tani? Kuzviona sei? Mbano wako? Baba. Chadidi? Eh. Wabvunza ndiwamanikidza kuti ataure. Bvunza kuti ndikuwamanikidza here kuti wadaira. Baba muri kumanikidzwa here kuti mudaire? Kwete. Vanobvuma kuti havasi kumanikidzwa. Ndikutaura nemwoyo wangu. Uri fit mesh mesh chadidi? Uri muroyi chokwadi chokwadi. Hai chokwadi. Palibe kana kumanikidziwa mbo. Hapana kana Hapana kumanikidzwa. kumanikidzwa. Mambo wako mbani we? Mambo wenyu ndiani? Chief Soswe. Chief Soswe. Chadidi? Sure. Chokwadi. Sabhuku wako? Sabhuku. Sam. Sam. Make Sam. Zvakumenya izvi. Wametsi. Wametsi. Ndesabhuku wako. Ndesabhuku wako. Bwino. Iwewu pane pakumanikidzwa mbo kuti utawira zva. Iwe pane pakumanikidzwa here kuti udaire iwe? Hai kwete hapana. Chadidi? Sure. Chokwadi. Bwino. Mupite. Sorry mtsikana. Sorry mtsikana. Zvichitika. Zvinoitika. Ndo nkani ya ufiti. Ndo nawo yeuroyi. Rega timalize nkani za ufiti. Tipedze nawo yeuroyi. Uyu timutsudzura uyu. Toda kumusunungura mukomana. Timusiyana chena chena Timusiyana chena mukomana uyu. Tamvesana. Pfeke gemenzi. Chokwadi. Ukapembere bwino. Da kuti uende kuchechi unamate mwana. Totenda. Muda tipite lini kumuyika Toda tiende lini kumusha kwenyu tinobvisa zvinhu izvi. Ndudzei. Kana nhasi chaiye pamarondera padhuze. Ko vantu vensa. Ko vanhu ndovasiya ka. Tinomirira zvakanaka hazvitori 2 hours. Chadidi. Ah, bwino. Nyamanani. Sense. Bwino. Sudzukani mupite uko. Endai kuseri. Ndimbomenya wangu pomwe. Ndine chikumbiro pamusha iwoyu. Reva. Ndina bamunini vakashayika 2003. Vakafa nekupondwa saka takazongovanonga vamusango. Tizareva. Totaura. Sky Media TV, building bridges.